ndakauyawo nenyaya yangu kuno Godfrey kwaramba ndine 17 years ndinaye pa17 years tichigara tese muna March akasvika pakundiudza kuti ava nemunhukadzi achakwanisa kugara neni ina handichakwanisa kumubvunza Godfrey yobva achibuda akaenda kune mukadzi wake wanga naye wanga achiti ane pamuviri akada nokugara naye ndiwaakugara naye saka nyaya ikunetsa ndekuti Godfrey kana renda haabhadhari abva audza vabereki vangu kuti inini handikwanisa kubhadhara ndoloja 2 rooms abva ati handikwanisa kubhadhara 2 rooms uchabhadhara 1 room ndichibhadharira vana chete iwe handichakwanisa kukubhadharira uchaita zvaunokwanisa kuita sequid ndainini handikwanisa kubhadhara 2 room kokazosara uchipinza chezvikombombo ndandawirirana ndati aho kana uchiti zvakadaro aiwa pana chakaita saka panyaya yokunetsa ndekuti iye Godfrey akuuya achindithreaten kuti iwe ukaita boyfriend ndoda kuita se ndakukuuraya ndosaka ndakazosunga nenyaya yekuti ndiyozozisa kudaro. Chekutanga ukaona munhu angotaura chinhu chamunofunga kuti ari kukuthreatenaye munoisa ripoti kumapurisa icriminal case inotosungisa munhu handiti. Then kana tichitaura nyaya yekuramba kwemunhu haisi nyaya yekungoti munhu afunga kunoita chihure otongoti ndatoramba mukadzi because ndaona rimwe girlfriend. Haisiyo procedure yekuramba nakuramba. Chinonzi kuramba munhu kumupa token of divorce gupuro handiti. Hatichakudai amai matari kuti ima hamuchaita sei? Hamuchaita kune vaakudii osiya akupai gupuro rekuti handichakudai kwete rekubatira kuti iwe unonzi haufaniri kudyiwawo iye achinodyawo akachengeta pimbi yakewo yekuti ndakasiya ndachengeta kuno ndichimbononikika. Hakuna zvinhu zvakadaro, mitengo yenyika idaro handiti. Saka maita zvakanaka mamuunza vana mune vangani vakamira sei? Mwacha wekutanga ne16 years wechi2 ane 11 wechi3 ane 5 years 5 11 ne16 5 11 16 years vana kana chiti vakamira sei ndoda kuziva kuti vasikana vangani vakomana vangani? Vese vasikana. Nyaya yakanaka vakanga vamutsvaga mukomana. Matani vakwaramba munovaziva ramai? Munovaziva sani? Semudzimai wenyu. Mungatiudza here kuti makapedzesera kuve navo rini semudzimai wenyu? Pamusoro idari amai ava nyaya yekutaura zvinhu zvakaitika zvinhu zvazvina kuitika. Amai ava kubva tichinetsana tine nguva tichinetsana kubva mashure nefunga muna September takatombonetsana ndakati wakasvika pakutaura kuti iwe hausi pamwoyo pangu ndakati saka nyaya dzangu dzandinoita mumashure uku wandiregerera zvakange handinofenda handamukana ndakuita sei ndakuregerera ndii. Tadaro muna November kandiudza kuti kune murume anondinakira inini kudai kwaigwiwa amai avo ini handina ndifunga ndatoenda kuchechi tese ndakatopesa ndakusaenda kuchechi ndakatanga kuita zvoduina mwadoki nyaya yestress handii. Then ndakabva kubasa inini ndichimupana mari ndaitanga kuta ndaikwanisa kuwacha ndega mawetsutu hembe dzangu ndaiwacha ndega iye aripo mona. Saka zvadaro ndifunga muna March so 13 March so 13 February ndozvakapa zvakaitika. Mukadzi uyu ndakabva kubasa ndakabata mari manheru zvoma 7 ndasvika ndamupa mari ndakampa 200 ndakasara 10 dollars muhomwe. Mukadzi uyu ndadaro ndamupa mari iyoyo ndapa mari iyoyo ndokuda ndifunga ndakamubvunza nyaya yechikafu anga asina kubika ndakabuda panze ndakabata foni yangu ndida kubatira foni kaputita foni ndakaenda kumashops ndakanotenga katokeni ke 50 cents akanditera mumashure achitarisa kuti ndikufambawo sei ndakamuona ndakaenda pamashops ndakadzoka kudaro ndasvika mumba ndatora t-shirt yange ndatora yemunhu anoenda kumbira kwezi t-shirt yangu ingabvaruka ndauda kubuda nayo chichibuda akabva anditera saka ndaenderi papolisi
paraini papolisi yekupfuka jinare chingoya mukatara avatira mashure mangu zvanzi kuenda kuba handitisi kuba kugirlfriend kwakuita kwakuenda ndakati ani handisi kuenda kuba kugirlfriend ndainonzisa tisheti yemunhu handitasi ndatora vandatoona pana panditi pana papolisi nematauriro angu akuita vanatanga kudzoka kukumba nasvika kumba kwekwe ndakanosvika iye avatanga kufambisa chienda pamberi akanosvika akatora hembe akatanga kuchika nechigero after ipapo zvakandibata takatoudza mwana wangu muhombe kuti waone zvekutame wako mwana wangu akazviona zvadaro ndiri pakati pokutaura naye akabva andipusha akandibata munomu takamira padhosoro vanhu anorovera musana pane kastubhu kadaiso narovera musana makumbo akaita se yakapinda chando akadaro ndobva andirigarira akaruma chigumwe ichi akaboka maoko daiso maoko abva yatonhora akanditi bva panapa asi chabuda bvabva radhuwa chabuda chichichi ndobva ndomabudira ndakaita pamba andidzinga achiti handisi hachambobuda ndakabuda pamba inini ndichiita zvokukambaira ndakaenda kwandakaenda then ndadaro ndapora kudaro ndakatanga kuenda kubasa every week ega nendawana mari ndaiuya nemari nendawana ndakawana $200 kana $100 hafu yacho ndaimupa hafu yacho ndosara nayo every week pese pandawanina mari but zvakutaura kuti handisi kubhadhara rendi ndakapesa ndakumuti hachakwanisa kubhadhara 2 rooms hachakwanisa kupa mari yerendi yakakwana inyaya yekuti amutiti uyu anditi ndina vanhu vangu ndakamutaura sezvo ane murume uyu ndiachakwanisa kuita kukubhadhara rendi ini chakwanisa kukutengera chikafu chewana mowana ndo pandakapesa kutaura naye pandakatanga ndakatojamba mwedzi uyu kumupa mari yerendi but mari yechikafu ndaimupa every week ndakaona $200 ndakaona $50 $25 ndiyake $55 ndiyangu ndo maitiro nenge ndapita ndosvika ndazonzwa nyaya dzekuno kuti tinzwe nyaya dzakadaro pane foni yanenge ndasangana nayo wakanditsvaga makusii ndiri pasi pemugodhi foni yangu wakadaiso ine pama missed call alert ndakanoona inini wachiedza kundifonera kunga to 6 pafoni ndakati ndakaudza timu nangu kuti amai kwaramba undifonera gandiri ndiwafonera kwangu kuma9 ndakanofona inini foni ichidairwa nemumwe munhu wechirume murume uyu patanga kundituka andituka kudaro ndakada machifona ndakatofonera maiguro ndakaudza before ndisati ndaita ndarama chitaura nemurume uyu ndakaudza maiguro kuti apane munhu akundituka pafoni yamaitanya but handizorichi zvikufambawo sei ndakaramba chita sendichifona kafoni kangu kaikareka mbudzi kasina memory card kuti ndikwanise kumurekota handakwanisa kumurekota ndakabva ndaramba chimuvhunda ndobva ataura kuti nonzi ningi ndoshanda kwakati iye munhu aishanda kwandindoshandawo unonzi ningi vandakata foni vandatanga kumuendera akati ndonzi chipangura munhu iye ati ndonzi chipangura ndiri jizoni ndoshandira muofisi kuti jizoni kuti unikanganisa basa achinituka ini hana zvakandibata because nezvimwekanganisa vari kumba kwako aiwa awa foni zvaiita mambo ndizvekuti ndaifona namba dzavo dzichipinda mufoni make handizivi kuti zvei zvafambawo sei ndabva ndamuendera kuofisi vanamutshika ndakataura nezvakanaka zvanati asi pane chamukuita here nemudzimai wangu ndomabvunza ndakamuita nezvei ndakati ndikuona kafoni yangu iri kupinda kwamuri muchiidayira asi mune foni yemukadzi wangu zvakanzii kuti asei ndona aibhipa aripo nandikubhipa nhambo dzemukadzi wangu dzikupinda mufoni menje umufamba sei zvanzi kuti tina nyaya ndakati aiwa ndini ndikutaura zvinhu zvandikuita se zvandikuona but iwe vanhu nacho andichataura newe handiti uchataura nevanhu vachaita se vachataura navo ndobva ndabuda ipapo awa pataimu iyoyo ndifoni ndakaita 30 minutes ava vakabva vandifonera nenhamba yavo ndobva vanditi waruda chi wakandifonera vachiti makazoti chii ndakati nyaya iyi ipapo ndaito nehasha dzanguwo ndakati ndikutobva kuofisi kwemunhu wako handiti chikomba chako iwewe saka imbomira kuita sei kuninetsa but nyaya yauri kuita iyi inechi inokuurayisa handiti nemunhu wako ndo mashoko andakataura naye uzvo because naye ndakabatikana nemunhu anoziva kwa 2021 munhu iyeyo ndakambomutumira vanhu ndakamutora seya nemukadzi wangu nenyaya yake iyeyo akandiudza futi 2021 iyeyo kuti ndapiwa $50 nemunhu anonzi chipangura chikwereti ndakamuti wapiwa pakuita sei uyu munhu mokwana handina kuda kuudzana ani kana kufemiri kana ani kana maziso acho kana baba ndaigara naye aigara semulaini natezvarapata handina kufana ndakachitaura nyaya ndakabva ndanyarara saka nyaya yake ari kutaura iyi handizivi kuti iri mbori papi so
kurapa saka kumba makabvarei kubva inini kumba ndakabva muswa 10 February 10 February verenga imeka kusvika nhasi pane mwedzi mingari kutotunza so far ndofunga pane 4 months mababa ndizveramai ndarira ningedza 5 months 5 months so totiende pa4 dzavanoziva muchiti kudii nenhau yemushango nenhau yepamba yemudzimai patime yache uyu ndiakandidzinga pamba kuti andichabuda pamba pamba ndakabuda ende kubuda kwandakaita through ndiyandiramba kuti papamba andichabuda kana muchiti pamba pangu mukadzi achikudzingai pamba pangu vana ndanzwa ndo mune vatatu maisikira vana pamba pemukadzi musina pamba penyu kuta sei kubereka vana vatatu muchigara pamba pemukadzi here aiwa pamba pari pedu tiri tese but akandidzinga saka musati akati ndibva pamba pangu makabuda pamba penyu ndakabuda pamba pangu yeah. ndinaye nini ndakabuda pamba pangu inini ndadzingwa kusituru kuti ibva pano ndakabuda mama saka muri kuti chii nenhau yemukadzi mukadzi wangu ndobuda nemhuri yangu amai baba vari kuda kudzoka kumba ndimi makavadzika kapamba akanditi handichaiti saka anodzoka sei akati aona anomugutsa iye anga asisatenge chikafu achibuda makuseni achibuda manheru anditi omuona achidzoka makuseni pandakazomuteera anga abuda nehembe dziri muplastic ndati kokumboenda kupi pandakandomuteera ndichinomubatira uko kwaaitoenda kwaigara girlfriend yacho akati kweiwe ukuenda kupi iye akambokutevera here umba kwako ndakati akana zviri izvozvo zvakanaka ende handadzoka kumba ndati aiwa kana imi mafunga izvozvo chiendai munoita imba nemunhu wenyu sezvo inini handichaite se handichaiti kana sisi wangu akatoaudza zvakanzi ini ndaona kunondipa mufaro maiguru inini handikuvanzirei mainini varipo ndaona kunondipa mufaro ndokubuda kwaakaita achibva atozodzoka achitora hembe maiguru aripo sisi wangu aripo akati ndakazotora hembe dzangu kana mupa mutorina hembe dzake pa5 months ipapo chero akanzi achiri murume wangu hapana paakadzoka achipinda mumba mubedroom saka anenge achiri murume wangu pakudini asina kumbodzoka achindiri vanzi maenda ka mudzimai munomuda mune musuwo makambodzoka here pamba mambo apo inini ndakamuudza kakawanda ndokumbira kudzoka kumba kana achikwanisa kukuripa ndokuripa akati kwete handikwanisi so nhasi tiudzei zviri nhasi wakanditsvaga wakanditaudza pafoni kana mbuya wangu wangu varipo wakatombondibvunza wakatondibvunza zvakawanda pafoni takapindurana ndisipo pamba wachida kuti tigadzisane but akaramba pamberi pabereki wake pafoni akati uchada zvandainzwa pafoni ini paakashedzwa nevabereki vangu akaramba kuyozonana nevabereki vangu ndaichakurohwa mama because baba wangu anditi wada kundirohwa wane mameseji waisenda pafoni pangu wachiti nda kukutsvaga nyaya yekuti iye anga anotaura zvisirizvo baba wake akasvika pakunditi wada kundirohwa inini but inini wanga asina kunzwa kuti nyaya yacho ndiyei pakati pangu naiye paakazonzwa kuti nyaya yacho ndeyakati baba ndopawakadzikama nyaya wana uda kutaura zvakawanda but ini chandakachenini kuti baba wakatanga nditsvaga before wasati wanzwa nyaya yekuenda nekupi soka tichitaura inyaya inotibatsira amai murume wenyu muchimuunza kuno kudai nyaya hombe yamati inini nasinga kuti ndiendese murume wekudai makamuunza nenyaya yekuti nyaya hombe yandamuenzera kuno ndekuti magariro acho chaiwo handaiita nayo haaiti munhu wekuti anenge achingokutsvagira mhosva kuti wakadai sondokurohwa iye apa iye aita muvhona nemukadzi wake wakati ane pamuviri inini kuti ndigarisane nemukadzi iye hazviiti enda inini pachangu chaiwo kuti handichengeti ndiri hwana anga asingakwanisi vana chaiwo kuti abhandare school fees chaizvoizvo hapana vana mukutaura zvimilai 16 11 5 years makore iwayo akawanda handii vamai vachinziva vakati murume abude
ndobva abudawo yovaratidza kuti apa havachadi because vaanesa mbiri pateuya hapa pasina chinhu asi ezvino munhu weshe wangu ezvino maane munhu here makarambwa here nemurume murume akandiramba akatoti handichakudi inonzi kurambwa kamwe makapfungwa here akaramba kundipa tati hande kwasadombo akaramba vabereki vangu vakamushedza kuti makamupaka ini munhu anenge asingachade mhuka ndiye anopa munhu chakuda kupureirwa anditi so mukatokudza kuti maanaye kuda kuti muri kutonyengwa muri mukadzi womunhu nomutemo zvamuchitaurira kuti vanhu yaisa kufungidzira Fungidzire piki rimwe naro izvozvi rake rari munhu akamubata kudai ritorimo mufoni mangu asiri munhu andaitaura naye pafoni kuti ati umwe munhu apa kuti umwe munhu but ikakuwa kuti chipangura taubva munhu wachona asiri chipangura kuchipangura munhu piki yokureva kuti vanhu vanodanana aiwa ngotaura profu yangu aiwa piki vanhu vanodanana here apa pamakatobata pasi penhingira aiwa munhu haakana iye akakugumbatira ivo ndo vakatogumbatira munhu wasingadanani naye batika munhu paanoonawo zvakamira zvakanaya alright mimi chionawo iye uye akatosvika pauzvisa patiktok nemunhu wake murume ande haana kuramba kamurume akatiramba inini chinhu chakada kuti taure namai ava tichiwirirana navo ndechekuti vataura zvakanaka kuti aiwa ndiri munhu eti zvechokwadi munhu but munhu ukada kuti uite zvinhu zvisina chirevo chakashata munyika mate tichirarama inyaya yekutanga tagadzirisa zviripo kana zvichifa zvodii zvotanga zvafa handiti makona kwete kuti tifungidzira ndozvamune muchiitirana kamune muchiitirana muripoti kukonana kwenyu mune muchikonana muripoti handiti makona saka iye zvino chitiudzai kuti pane mpa here iripo nokuti zvino chamakutotiratidza zvishandwa zvamakuita uyo neuko havana kudzokerana havana teerera izvamuri kuvhunza kuna amai ndamafanedare imba inonakidza kunzi imba iripo kwete imba yekunyengedzana imi vaviri nhasi muri pano muri kudarira mambo tiudzei kuti zvii zvingabatsira zvamati tikaenda kwamambo tinonobatsirwa pamuda kubatsirwa ndepapi ini pandoda kubatsirwa ndekuti tigare tangokudana iye aite muvhu unopenyu hwake kundoita muvhu unopenyu vatidarira mambo panje ndo tinongadaro here kana tikati ndoda kuita muvhoni iwe ada kuita iye aitawo muvhoni tidarira mambo ndo ringauye here roti aiwa mama endai muite muvhoni baba endai muite muvhoni because iye zvino mamugarisane kani kuda kuti muvhoni yakaitwa kare imi muri kuudza dare rangu kuti ndakazoona kuti aiwa ndiri munhu wokureva kuti muri kurohwawo nekusaidi baba vari kwavo vachiitawo zvavo azvitimakwa musha iwoyo chawakanoipa ndechekuti hatifanirwe kuzodzoka patinosangana tiri mukadzi nemurume zvakare
Saka chinhu chamunofanira kutanga magadzirisa inyaya yekuona kuti ukama hwenyu hwadambuka here, so that muwane chinokupai guidance yekuti kana uyu achiita zvake uyu achiita zvake, kwete zvokuti umwe asara pamba achiti ameno, umwe oenda achiti ameno. Hakuna kwatiri tichienda, hakuna kwatiri tichienda. Hapana imba iripo, mukwacha akaroora here musha. Ndataurei gari pano. Ndiwo ndikubvunza. Ya, ndakabvisawo pichano pakasara zvimwe. Eh? Ndakabvisa muchano pakasara zvimwe. Kabvisa mombe ngani? Mombe asati ndabvisa, ndakabvisa mari. Mari? Ndichaziva kuti ngeri mari but ndikuziva kwasara 200 chikwerere plus mombe dzavo 3. Kwasara 200 plus mombe dzavo 3. Vamabereka vana venyu 3. Chokwadi. Vane maages handiri kunzwa panapa. Chokwadi. Tikakupai mukana wekuti chimbonotaurai nevakuru vekwenyu. Iwe mukadzi uchiri kumuda. Mukadzi wangu uchiri kumuda nemhuri yangu. Amai, uri kuwanzwa here baba? Mai guru ndanzwa pana mai guru ndevapi? Makambovagadzirisa here vanhu? Tsiuranai mamai kana makagara kudai. Kana munhu ati achada zvodetsa. Asisade ndeupa mai. Wenyu munengena. Ngataure pachena kama mambo wanyatsonga. Ye murume aiti chero vada vapa nguva yekutaura. Chero ndaiti ndakatadzira ndakati hande kwamai guru tinogadzirisa aiti handina munhu anotonga nyaya. Ndanzwa mhinduro yamai guru vanzi kana munhu ati achada zvada. Right, rapai murume wacho tinzwa. Mpenyu, chuki nokuti boss. Mashinga irama yangu. Nokuti muchauraisana. Hapanana. Matani vakwaramba kumushande kubi. Ndobva kwamutoko. Kwamutoko. Chengeta vana vako guruwa. Kutenda mwana. Nditika. Chengeta vana 16 years mwana yane 2 years danzi munhu mukuru. Nditi mwana 11. Mwana 5. Vese vachiri kuenda kuchikoro. Umwari komana 4. Shingirira. Kuendesa vana kuchikoro. Nekuona kuti vadyei. Handiti? Nekuona kuti vadyei. Sezvaungochungoita. Pane kuzoendesana kumaintenance. Vese vachiri kukodzera kuenda kumaintenance. Handiti? Kuti kana munhu uchigona kuchengeta vana vako wega, kuti kana pamari yako unobhajeta kuti ndoda kuendesa mari kuvana. Handiti? Then mamaiwo munotenderwa zvekare nemutemo kuti uyo achichengetawo vana imi muchichengetawo vana. Handiti? Apa ndagara ndiri kutongochengeta. Iye chaiwo mwedzi unowo chaiwitsa aburitse rent kana chikafu apano. Apa mwana muhombe ari kurwara. Ndamuendesa kuchipatara ka 3 cases. Hakuramba kutoburitsa mari yacho. Imi kana matoburitsawo magona kuti mwana aende kuchipatara. Mune magona. Murume ndewenyu. Kutadzirana ndokunozouya. But munomuziva rekodhi yake kuti anayo here mari. Nekuti mari aizowanikirana kuti matadzirana. Mune nhoroondo yekuziva kurarama kwenyu naye. Handiti? But munyika umu varume vakawanda. Vanoda vakadzi vevanhu. Vanoda vakadzi vevanhu vakatozvigarira pamisha yavo zvakanaka. Mubate mashoko. Varume vakawanda vanoda vakadzi vevanhu vanenge vakazvigarira pamba pavo zvakanaka. Handiti mawa. Ndokuti muone kuti nyika kuti muiprove kuti muione kuti yakaipa. Munoiona kana imimi marambana nemurume wenyu sezvamaita izvo.
munhu akuziva kuti every expense ndeyangu anobuda pachena kuti muzoziva kuti aiwa taakurarama here naye munhu iye akadii akadaro. Tine urombo kune vanhu vanouya kuzourayira dzimba dzavo kuno kwandiri kuno, asi imba chinondorwadza ndechekuti kana isipo inonetsa kuti ivepo handiti, nokuti mukagara makati umwe arupo achiita zvako achiita zvako, umwe neumwe anenge achifunga zveumwe kwaari ikoko handiti, asi mukapedza zvinhu zvenyu mukapanana mukana wekuti iwe chimboenda ini ndisare, kana kuti ndakuenda iwe usare, zvinokupai kuti mudzidze kuti upenyu hwatiri kurarama mukati umu hwakamira sei. So ndapedza neni. Next quote. Tinotenda mambo. Mai mazvinza muchengetedze kana mambo. Raba uti. Zvino zvamapa uyu